Ndinonzi Dr. Nelisiwe Karara. Ndiri chiremba, a scientist. Tinoita traditional medicine, traditional herbs, natural herbs. I'm based in Mazoe, but ndinoshanda nemamwe universities, local universities atinoshanda nawo tichiita research. Tinoshanda nemauniversities emuno muZimbabwe nemuno muAfrica, mamwe muno muAfrica. Ndine maproducts akawanda andagadzira ndishandisa natural herbs. Kana makambonzwa the famous tube wine ndindakaintroduce inonzi tube wine yedzo yakanogadzira zvakare mishonga mapirits atinogadzira taextracta from natural remedies, mishonga yechivanhu tinoigrinda toigadzira toita mapirits tinenge tichitoresearcha kuti zvinhu zvedu zvinhu zvakarongeka, hazvisi zvinhu zvokungonhonga, zvinhu zvokunyatsoitwa neresearch. Zvakakosha chaizvo ende zvinotoita nezviri kurudzirwa nemutungamiri wedu wenyika kuti nyika inovakwa nevene vayo. Tisu varidzi venyika ngatizvigadzirei zvinhu zvedu muno, tinochengetedza foreign currency yedu uye tinopa futi vana vedu mabasa, nekuti uchatsvaga vanhu vachaenda kusango kunotsvaga mishonga yacho, vachagadzira mishonga yacho, mabasa anenge atogadzirisika saizvozvo. Mubayiro ndakawina kuZim Trade kuShe Exporters. Wakanga uri mubayiro wokugona kugadzira iya yatinoti pachirungu value addition. Ndakaita Nyanzvi yokukwanisa kuvalue adda zvinhu, kugadzirisa zvinhu zvatinowana muno, kuzviita kuti zvibude ari maproducts. Kange paine mishonga, maplants atakakwanisa kuchinja kuita mishonga inorapa, aya tinoti maherbal remedies pachirungu, nemawines ataigadzira kubva mumafruits nemumashizha. Vakambonzwa nezvewaini yehacha, takaigadzira ipapo. Waini yetsvubvu tikaigadzira ipapo. Tinoshandisa mafruits zvinoraswa zviya kunzi hazvina basa, isi tinozvitora toita value addition. Dr. William Mavengere, ndiri president weNapreka Zimbabwe. Saka ndikati Napreka organization ma-scientist nemadoctor nema-researcher ari muAfrica vanoita zvokuongorora vachiongorora miti nezvimwewo zvinoenderana nezvinhu zvinogadzira mushonga wechivanhu. Ivo vanenge vachiongorora kuti vakwanise kugadzira mushonga unokwanisa kurapa, nekuti kana tikanyatsoongorora mushonga muzhinji watinoshandisa muAfrica, mushonga unenge uchibva either kuEurope kana kuti kuAsia. Saka zvatinenge chida ndezvokuti tikukwanisa kuongorora tigadzira mushonga munomu muAfrica. Saka ndikati Napreka, mamembers eNapreka countries ari about 12 muAfrica. Basa rekuongorora kuti zvinoshanda ndo basa racho rema-scientist, nekuti isusu vanhu vese vanenge vachitoziva kuti pane mishonga watinoshandisa kurapa mudumbu, watinoshandisa kurapa zvinhu zvakawanda, but unenge usina kuongororwa nema-scientist. Saka dambudziko redu remuAfrica nderekuti mushonga wedu watinoziva kuti unoshanda takatingaite basa rekuongorora. Saka ndo zvakabatsira dzimwewo nyika dziri kunze. Ivo vakaongorora mushonga wavo vakaushandisa kugadzira mapiritsi, vachigadzira ma-complementary medicine avo. Saka ndosaka ivo vatore nema-industry. Kana tichitaura nyaya yema-Chinese medicine, tichitaura nyaya yema-Vedic medicine ekuIndia, ndopaunotoona kuti vanhu ava vakaita basa rekugadzirisa mushonga wavo. Saka isusu muAfrica takazviona kuti kana tikasadaro tinosara kumashure. Saka ndo zviri kuitika pano. Ndingati muZimbabwe mishonga shoma inowanikwa muZimbabwe, mushonga wakagadzirwa muZimbabwe. Kana tikataurana chokwadi, mushonga muzhinji unotengwa muZimbabwe mushonga wakagadzirwa kunze. Pane vamwe vakaongorora vakaona kuti ndofunga 2% chete yomushonga ma-complementary medicines anoshandiswa muZimbabwe akagadzirwa muZimbabwe. Asi hazvirevi kuti hatisi kushandisa mushonga wedu, asi zviri kureva kuti hatisi kugadzira mushonga wedu tichipakeja zvakanaka sezvinoita dzimwe nyika. Ndo zvatofanira kunyatsoita tichiongorora kuti mushonga wacho unoshanda sei, unoshanda zvemashuwa here kana kuti unokonzeresa kuti vanhu varware. Saka ndo basa rema-scientists vachiongorora vachiona kuti mushonga wacho ushande, vogadzirisa mushonga wacho.